chimwe chandazosangana nacho vazukuru ichiwo aichi chingandotombochitaurawo sasekuru so ndofanira kutaura handiti right. Kana ungasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you kuti muzukuru hapana chekumbirira. This is the right channel to be handiti, your family channel handiti. So subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you'll be notified. Thanks very much kunowesa wakasubscribe. Thank you very much kunoramba uchisapota basa right. Inzwaika vazukuru vasekuru seindi ndabva ndasanganawo neanonzi prophet Tifred momuziva ka mukomana uyu wekastep kenyasha momuziva. ndamatumba mamuziva kuno vasingamuzivi wokuimba kanzi kuti kastep kenyasha right. Prophet Tifred right. Prophet Tifred manje ka ndazosvikawo mazuva ano vari kuita maservices avo vachiprofita vanhu online, vachiita zvakasiyana. pamwe vari mafone number vachidii zvavari kuitawo, vari kuitawo basa ravo ravari kudii ravari kuita. So pakazopindawo vamwe baba nenhengo yavo here inenge yanga iri doko so baba vaida kuti nhengo inge iri inoti kure, but muzero wakataurwa ipapo ka hanzi vane 61 years. So baba ava vane 61 years but vari kuda kuti nhengo yavo ikure, meaning for the past 61 years he was living asingafarire nhengo yaainayo. But chimbondodzai vazukuru vangu chaizvo ndianakakudzai kuti nhengo yakakura ndoiri right. naimi chimbondodzai bhutsu chaidzo wanoti nemasaizi, vamwe vanopfeka saizi 6, vamwe saizi 7, saizi 10, vana kusvikawo kumasaizi 14 15 variko. ndakavaona vanopfeka masaizi 14 hatifanane pasaizi dzebhutsu vazukuru, kunyange nepanhengo hatifanane. So what do I want to talk about? ndoda kuti zvoni nhengo ka ameno nyaya yacho yakakura ndakutoshawo ndoitangira papi. chandandoitangirawo inyaya inotodawo lesson rayona vazukuru. inzwaika nhengo haina basa. inini according to sekuru manzwa nhengo haina basa. chine basa is how you use your nhengo because unogona une size inotodiwa mumba, kutova nesize chaiyo inotodiwa chaiyo but iwe uri dofo pakushandisa saizi inodiwa mumba. umwewo ndianenge ane nhengo isingadiwe kumba, isiri iyo chaiyo but payload kana kuti mashandisiro ainoitwa nhengo yachonaka anopedzera kudiwa kunzi ndakanga ndisingade nhengo doko but kashandiro kaita nhengo iyi doko ka aiwa iyi ndo yandinotodai. muronzwa musanditomboda kuti nditaure zvosekuru panapa, nguva yangu haisati yakwana vazukuru manzwa. But baba vangu vachichema nenhengo. So munotova kudii nemaprofita, nyaya dzemaprofita munodziziva dzakawanda. Vamwewo vakamboitawo vachizvarisawo vana kumazuva mashoma, vamwewo vakamboitawo vachireducisa vanhu weight, vamwewo vachiwedzerwa weight. panapa paProphet Tifred vakuwedzera nhengo. ndakati ndatoiona vachitoti right, haufa zviri kuita here, iri kukwira here, iri kusimbuka here nhengo zviri kuitika masocial media platform, masendirayi nesocial media ka zvinofadza vazukuru. Nhengo ndaiona ichikudzwa ichishandwa nayo pamweya apo. So what do you think about this story vazukuru? Let's talk comment box. mutiudzewo kuti munofungei nezvemaprofita vanowedzera nhengo kana kuti kuredusa nhengo umu papanenge ane kune vane dzakakurisa dzavasiri kunzwa kuti chaiye ndo yandinoda kwaita kunodzorwa nekuendlajiwa kwaProphet Tifred uku unonoreducwa muzukuru kuita masentimeters aunoona
zviri kuitika pawave reprophetic wave aiwa handisati ndakambozviona handisati inini hamusaseguruka handisati ndakambozviona paprophetic wave taona zvinhu zvakawanda zvaitika taona zvinhu zvakawanda munozvionawo sei zviri kuitika zvenhengo dziri kukudzwa idzi kana kudzikiswa. What do you think vazukuru? Hamene vana mai kuti nhengowo vane dzakati shamei zvakanyanya nedzakati dzokei muchadiniwo pamwewo mukaenda ikokoko vanoda kuti dzidzoke dzishinye mukaenda ikoko pamwe zvinonoita right kana kutoda kuti dzifare nauncle Steven much love vazukuru vangu.